mzukuru. Zvino rwabatira papiko? Andi zvino rwabatira papi mzukuru? Pamukomana uyo akarara apo uyo. Wenjwani wewe mzukuru unayo? Ndini baba wacho. Anonzwei? Mwana ari kubuda honye. Mberi neshure. Ziri kubuda pai? Mukati hembe yake. Zokuti izvo zizvi mukatarisa so. Sibuka mzukuru. Urikise ufukure. Ari kubuda honye. Handisi kukwanisa kana ini noda kutotya. Ndikutoshaya kuti ndeita sei. Fukura. Kubuda kwadziri kuita. Kumberi kwake kwakazara. Werekana zvauri kurika. Rukaoro rukonye asekuru. Ari kubuda rukonye. Zviri kuratidza kuti pane maronda asekuru. Zviri kubuda zvichibva mukati menyama yake anoratidza kuti ari kudyiwa nyama asekuru. Zvinoratidza zviri kudya nyama nekuti zviri kutaka nyika dziri mukati dzichibuda mukati dzichitanga dziri kubva nechenhengo yemberi asekuru. Dzichidzoka kumashure kwake asekuru. Rakanaka. Iwe bambo wacho anoenda kudondero. Hanzi anoendera kuchimbuzi mzukuru. Anoenda kuchimbuzi achibudisa honye. Neropa. Hanzi kuchimbuzi anoenda asekuru asi anoti panoenda kuchimbuzi ipapo honye ndo dzinenge dzichibuda kunga pakurasa mvura. Ndizvo here mzukuru? Izvo chaizvo. Zvakanaka. Ufukidze. Zvino iwe Mambara aitoshereketa nokuti aitokanganisira muntaraunda. Saka ndanchikumbira vakurawo. Ndikutokumbirawo pamberi pedare izvi. Baba avade vangu vandidzidzisawo zvandikuchema. Ndinovabhadhara zvangu. Shuwa ndinovapa mari yavo. Handirege kuvabhadhara. Mwana uyu apore. Awane kufamba. Sekuru, ndakachikumbira kuvhunza kuti musati mauya kuno kwasekuru, nyaya iri kutaurwa nemudzimai wenyu wechipiri yekuti makanga musingamupe bonde ndeyechokwadi here kana kuti bonde rairamba kana muchinge masvika ikoko zvinenge zvinoratidza kuti makasungwa? Chokwadi kumukadzi mukuru uyu. Bonde ndizvo zvakanaka hapana chinonetsa. Manake pandinoenda kumukadzi mudiki zvadhakwa hakuna chinhu. Ndouya kumukadzi mukuru zvinhu zviri kubuda. Ndoenda kumukadzi mudiki zvinhu zvadhakwa kuda kuti uyu ndiyakandigadzirawo. Ngamena nandikonza. Mudzi wakare kwamapurazi. Kugara kwamapurazi. Kugara kwamapurazi. Taurai mwe tinoda runyararo mudari. Mudzi wakare kukhala kwamapurazi. Timachita ngati nkuku. So pano uyu anandimanga uyu mukadzi asakande. Anandimanga ndifuna kufunsa kuti ine ndikabwera kwa uyu tikati chite basa zvimaenda bwino bwino zimaenda bwino bwino popanda choshupa koma ndikabwera kwa uyu kulibe kwata saka nezikundiwa wa moyo uyu anandimanga yasakani anandimanga uyu unandimanga wanji iwe tamveraka iweyo ndikabwera kwa iwe ndiwe mwana w'umuntu ine nacho kakunchisi kumalawo aiwa ini ipapa handipwa iweyo ndikabwera kwa iwe. Alright, tapanzwa baba. Nyararo mudari tinoda munoita dzini ndafunza jamudare raze ku vanoita jamudare raze ku waziguru nyararo yemudare rase vanga vachiri kurarama zvino wakungondionera vega nhau dzavakasiya varunga asekuru towedzerera kwamuri asekuru maita nekuti panguva yekuti titaure nevazukuru venyu kuti vari kunze vadzidzewo tatenda nekuti pamukana wekuti vataurewo zukuru teererai kutaura kwaasekuru zvazvinoita nai handi zvazvinoita naasekuru teereresa kunoparira bata kunoparira wazukuru ichi chidzidzo kunyika yose nai Sly Media TV,
building bridges.